Pane chiitiko chatiri kuona kuti aiwa vanhu vabva vaya vakati kubvira the 2017 coup ichiitika tava kukaunda kuti pava ne3 ma-assassination attempts kubva pa2017 coup kusvika izvezvi atiri kuona avp Chiwenga avari kungopukunyuka. Aiwa chiitiko ichi chinyazoona kuti vanhu vari kunyatsokuona vanyatsikuonera kuti aiwa zviriitika munyika yeZimbabwe vakomana vadei vakurumidza zvavo kutendeuka vasiya kuita zvavari kuita izvi. Sanapenda mashuka anobuda nyugwa panapa aiwa ndipo kapaipa ndokuti aiwa kuti vanyare vosubscribe like turn on the bell icon. Tipinda panapa pahendo yevakomana vemaveterans vekozwa vanyora vachiti hanzi 3 life threatening attempts on VP Chiwenga so far. Number 1, paying Mary Chiwenga to assassinate him. Number 2, Bulawayo bombing. Number 3, Masvingo helicopter. Aya masituations ese agana munyika yeZimbabwe munomaziva aya. Naudza Mary Chiwenga, naudze Bulawayo bombing mozama pictures. Amaona kuti aiwa vachangobva kupinda vakomana madhezi aya chichiri kupisa kwakanobombewa. Tikaona number 3 Masvingo helicopter katika pa weekend apa. Yamuri clear nekunyatsokuziva kuti vakomana apa pakapa nhasi tingadei nyika ichitochema kuti aiwa mukuru wenyika zvakaenda. Panapa tikuona vanhu they are counting and they are observing vachiti zviri kuitika munyika yeZimbabwe vakomana tiri kuzviona. Yes, hatina zera nepolitics kana nethe ruling party but vakomana aka tiri kuzviona zvavo kuti aiwa ava vakuru avava amene kuti kupukunyuka kwavo vari kuita kuti zvichengetwa Mwari here kana kuti vane zvakabata hatitombozivi but people they are counting vanyatso kuona kuti aiwa zvakuitika izvi zvimuthe ruling party ka hazvisina kunaka. Vakomana vanhu vanofanira kuchinja kuti vasiyane nechigame icho chinoda kuti aiwa kuzosvika 2030 kana 2028 yacho tingasvika tisisina vamwe vanhu. Ngotidza mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa tichiona kuti aiwa kunyange nepa weekend chaipo aiwa VP Chiwenga vakato vanokwanisa kundonoatenda the ceremony yekukomemoreta makore mutungamiri wenyika birthday ravo. Tichiona kuti aiwa nenhau dzekusakurirana idzodzo. Ngotidza mafunguro enyu pina comment section yedu. Aiwa musana subscribe like turn on the bell icon.